Just like the Limpopo River, the rhythms are flowing non-stop. And 10 minutes after 10, the ghetto president in charge, live on the Zimdancehall Overdrive. Of course, when we are talking about the bodies, it can only be Star FM. It can only be Godfather. Ish! My way! Tauraneni, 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 Tauraneni. Urikupi, Diani wangu. I want to big up Tanaka Kanya. No more chicks all over Granite side. I tell Mo. I want to big up Hussein. Ignatius Bassa. Mawanaya, Mapranga Home Grand V8. Amanyarazi Arafata. Atadiwa Kareza, Apachitown, Uncle Lee Pafio. Ish! Atakutra Shonkopa Mondoro. Salva, Wema Pikicha, Mai Mandunguza, Grandview. Ish! Zimbabwe, what me tell you? Zimbabwe, talk to me. Atatande Kumanga Mangoma. Mr. Me is in the building. Etoo Vibes is in the building. Of course, courtesy of Tafara. Tauraneni, Tauraneni. Akanawati Totanga. Sando ne moto ngajuye. This is Star FM, the award-winning radio station. Sando ne moto iwe. Icho, oh gosh, my way. Greetings, Mr. Me. Yo, say Makuruan. Moriseko King. I didn't go elder, Morisation you go. Amasoti Pindira. I started to see Makuruan Tumbo. She called up me for Mazia. Vamagamiri when a ghetto. Ah, Vango Chairman is going to go Komana Magazeta and Kataiwa. Kunono Simbisa, Ziriko, Mukomagati Abo. Raisia. Yeah, Abo. I'm going to Kingman. I couldn't team Zagawanda. As soon as I saw the Mr. Mindiani. Asakasata tanga kupinda imomo. Arudombo batari timiri. Somebody catch Kira and Diriga. I think it's Zora Modiba number 2. Follow channel. Yeah. Anonzi changa changa kwanda chadu ndirigioni tasaratana sana pa chadu. Na mafungira akaya yo aikona kutovika kana muna chirimpenyu. Manje pari zinondaka gadzirira kana uri mukonza ishendo tipfura izvenyu. Kana dziri mhepo dzakasaidzirwa nehari kufema ndidzo dzikutambudza kuzoti dai yakaita mari aikona kufamba achiti nhonga samapepa murori dai yakaita akaida tipaimba mairoro rasta wachanan
Okay. Well, let's me. Listen. Anonzi changa konde chedu ndirigioni tosara twana sana pa chedu na mafungira akayayo aikona kutabika kana muno achiri mpenyu manje pari zino ndakagadzirira kana uri mukombe ishando chipura izenyu kana ziri mekwadza kasaitirwa neari kupema ndidzo dzikutambudza kuzoti dai yakaita mari aikona kufamba achiti nonga samapepa muroti dai yakaita mari mupenyu aitoda kuti titomudaidza kuti koti dai yakaita mari mama pake haitomboda kuona muyanza aiti hoti dai yakaita mari iyaiganda mkuku nadzungura keriri opo ndiwo munhu unenge unonda karamba kubva kare kura. Okay. Oh gosh! Yes. Mr. Me's in the building! Tauraineni, Zimbabwe, Tauraineni! When he is in the building, his name is Mr. Me. Give me another one, Mr. Me. Okay. Mulwa channel. Mulwa Sammy. Okay. Listen. Nikate, ndikubva kubasa, kasi mumba muno manga mune pasa. Mai boy unobata zvinhu yanga ndikukuverengera akazi kekutanga tarisaona sitovu yakabaka hapa pana chini seinguva dzeso cheda kuita chipini chaunogona chatakutambira unoda zvinhu maunorara haumuone sechini neutina amai boy kasi wakambobatirwa boy kasi ndakuudza waniwe boy nangoramba wakaruza kunge joy wetiko yakazorukwana oi Keep it footy! Oh gosh! Okay, Daddy. Listen. My way. Well, it's time, Mr. Me. Okay. Yo, big up Tafara. Well, it's time, Mr. Me. Yeah. Oh, aye. Ndikubva kubasa kasi mumba muno manga mune pasa mai boy unobata zvinhu yanga ndikukuverengera akazi kekutangayo tarisaona sitovu yakabaka hapa pana chini sainguva dzeso chida kuita chipini chaunogona chatekutambira unoda zvinhu paunorara haumuone sechini uneutsina amai boy kasi wakambobatirwa boy kasi ndakuudza waniwe boy nongoramba wakarudza kunge chidoy wesipo wakazorukwa oi sowadzeresa kuti tange chidoy kasi unoda ndikuitisa toy chakubatira mpinupi kana boy kungamikomukusa tende ndikuonenganako kungefusa mai mwana wachanjera kuzvirusa kasi unoda ndikutsvagira nokufudza nekuti pamba pacho haugare mai mwana uri jeniwoka queen of the road titambire madzoka. Okay, Daddy. Yes, I am King Mwana. What is I King? Aboze kuti makurwani. Aboze. Moroza Zimbabwe ona zvakaitika ka. Ndakati ndofunga 2 weeks ago. Andova napopinda hango patafara maizia. Atinenge chingoita uchitsvaga matalenda pageto. Atasvika pageto pai. Pakarohwa ngoma dzarohwa ngoma nemaartist akasiyana. Etoo Vibes akazongogwina chino. Agwina chino tikati Etoo zvaita. Tokudaidza kuredio next week. Right, tatopedza hedu chinhu chedu. Ndobva nanzwa Tafara yese ichidaidzira. Andinozwisa kuti Tafara yaiti chiyapa. Muri kuona manje. Ndobva ndatapa ndichibvunza kuti vanhu vari kuti chii. Azvikanzi vari kuti Mr. Me. Ndobva ndadaidza ndikati ndianiko Mr. Me. Mr. Me ndobva wadaidzwa. Mr. Me ndikati ngavapinde mucompetition. Tafara ikaramba ikati havapinde. Mr. Me ngaongotirovera vaende because he champion. King Mwana, ndiani anonzi Mr. Me chimunudza iwo. Okay, Mr. Me ndakazvarwa mugore ra 1988. Ndakakurira kuTafara. Ndikadzidza pachikoro chinonzi Tafara 5 Primary School. And then secondary yangu ndikaendera kuTafara 2 High. Zvekuimba izvi ngangoti ndakatotanga ndichiri kuchikoro makurwani. Ndezvarini izvi?
Simuna 2018 sorry takuti 2018 2008 sorry 2008 ndichiri papo ndaenda kusekondari aba mairova zvengoma yedu yekuchikoro ya apati maimboenda kumadhanzi nemuchinobata maiki ya zvepano neapo ndaimboenda ndizvozvo ndaitomboenda i2008 makazomborekodha directing ya kuzirekodha ndingati ndakatanga muna 2010 right ndopa ndakazotangawo kurekodhawo ndakudawo ndichimbopindawo mumastudio ndichimboitawo so dzamarawo ndakutanga pandakanyatsoti zvone ndaserious ne music ndikati that was 2014 yanga ya 2014 ndopa ndakanyatsotanga unyatsoita serious nemusic right maita serious kubva muna 2014 mangoma akazombotenderere zvedu izvo zvizi zvekuti unenge usina munhu anenge achikupusha ndo zvimwe zvinenge zvichizoti tikisa zvedu pasi asi tinenge tichimbotrayawo kumbofambisawo nezvatinokwanisawo but panenge pasina munhu anopusha ndo problem inenge iripo manzira panoti kupusha apa pano munhu anokwanisawo kuti itawo kuti zviende kumberi financially papa finance apa saka kubva 2014 kusvika nhasi mangoma enyu mungati akapinda muvanhu zvamaida here kana kuti keriya yenyu iri pamaitarisiro tinge iri pari zvino ndichitarisa hangu nezvandaifana kunge ndave palevhu randaifana kunge ndave nezvandiri zvaizvezvi hazvisi kuenderana ndingadenda nepandakatanga kuita zvengoma izvozvizvi kusvika izvezvi daenda ndatosimuka kuti ndakatotangawo kutozikanwa pese apo pavanhu vaitondiziva kubva pandakangotanga muna 2014 ndakunyatsoitawo serious mutafara vaindizivawo aiwa izvozvo kana pane chinhu chandakaonaka tafara yaiziya and tafara yaikudai zvekuti tafara noizi yavaiita yaya ndekurakidza kuti ine mangoma avanoda here mahits kana kuti aiwa vaingoti Mr. Minde wedu kana kuti mutori nemangoma vakambowapakurira mukati aiwa aya akamboloka tafara handitori haiwayo aripo amahits avanenge vachida cheo zvakafanana nezendekera iripo rinonzi zendekera nerimwe randakaimba ipapo ndaimba nezvecorona but ndakangochita chakaita ichi chimwewo chitaipi chakada kuenda kuchijiti like saka vanonakirwa nacho chaizvo zvekuti pandinomaimba vanodai but pamaridhimu hatikuwaneka kana kukwamwe mastudio hatikuwanei chii chinenge chakakubatai tionesewo ipapo chinonetsa manje kuti zveni usvike manje kumastudio anenge akati mahombe ane akuzikanwa mari keshi vanenge vachida zveipapo mari mari ndoya vanenge vachitoda manje zveipapo zveipapo kana pasina mari mawani hapana kana pasina zvine zvakatodhakwa makurona zvakatodhakwa pfungwa dzekuti ndakusiya here magitara dzakatombondipinda pfungwa idzodzodzo ngati papapa kubva pa 2020 kusvika izvezvi patiri izvezvi ndanga ndatombozinetera right King Mwana vanhu vakawanda vada kunzwisa kuti Mr. Me ndianiko Godfatha wamunaye saka takutomborova 3 maridhimu akateedzana mumbotikuwadza nemangoma Zimbabwe, remember we have Etoo Vibes in the building and we've got Mwana Wemubhoi in the building and this is what we do. It's all about the Zimdancehall Overdrive. Trust and believe me, we are just there to uplift a talent. That is all that we do. We are Star FM. And of course, if you need to fly with the stars, all you just need to do is to submit your music. Kudiwe mari kuno kwangu. Chinodiwa itarenda waizia. Ukangoisa uya netarenda rako paredio watouya. Ukatongoya nemari yako azvinetse tokuendesa kumarketing.
ono dhira marketing chinodiwa kuno kuitarenda waizia Star FM Simon Mazoro there. That is where we are. Kingman ndakubata tomuchimanya. Let's do this. Why? Yeah. Well, it's a Mr. Me. Why? Yeah. First of all, yeah, me. Don't you make me dance on it, yeah, me. First of all, yeah, me. Make somebody say, yeah, me. Zimbon, yeah, me. Mama Streets, very good. Big up Godfatha, yeah, me. Take it to the max, yeah, me. Wexan, yeah, me. The bigger captain, body something to the max, yeah, me. Kundi Sumba, that knock, fuck my 80s, yeah, me. Outer East. Trying down out here, me. Trouser shit. Them know, yeah, me. This would take a yeah, me. This would not longer, yeah, me. Size, yeah, me. Size of foot, yeah, me. Could I Mr. Bean? Have been respect to the max, yeah, me. The bigger will try to respect me elder to the max, yeah, me. Santo vibes. Etoo Vibes, yeah, me. Mano Zeba. Kopera, Kutara, yeah, me. Matibrandika Kumbukanda Vazera Kumusha telu. Msantanga telu. Mnotanga Mwana telu. Mtori Satan, Timoni Chairo Pandiripana telu. No is up, no is up atelu. Ndaitonge boyka. Inini atelu. Mwana munakatenda kasingachi kumabonze kamba atelu. Templeman, Godfatha to the fullest. We love you. Okay. Well, his name is Mr. Me and his life in the building. Kana kunakirwa mwa moto. Team Kingman, remember pamuruguru amasonzo nyumusazoita mchisweyaga because mukangosweya ndo vananziko Mr. Me vakuita chi vakuita sei ndizvingezvezvi hayi ndizvingezvongoti ninge chingodongo mechanisa but aiwa tinogona kumechanisa vamanzi takuya nepfuti maisiya Kingman saka munongomeka shoti munongochirova chiri level chiri clean maisiya no dirty lyrics no politics chingosimbisa ngoma Zimbabwe ndatikana uri kunakirwa na Mr. Me mwaya moto kuti zhendeke mwaya moto. This is the champion radio station. It is Star FM. Let's go, King. Champion sound again. Oh gosh, let me drop the rhythm again. Come in. Why? Yeah. Okay. Nyarara zako unotaura iro kadia. Iyo kuda kunziwa kadia. Usendiwe wakaenda kumba kwa naridia rokadia. Uchitaura nena uya Rusia. Chiti Rusia akatumani saveresia. Unozezeva ngoma na waposhia. Poshia akazezeva na uya choyazia rokadia. Menoza kuwocho choina peria. Nzazi kana kutama wenda kurashia wazinzwa. Kana kunono ziti nyaku Asia. Hinda uchita kunga muno akava kukoria. Zekuva watsika zungu kutoisa pakeria. So isemne kwa naneria. Urkonachi zingwe zacho hazidimu area. Wakazi wanakupiza white kumba kwa votivi ya wande God's plus futa ina area. Izwe zisombura yetiazia. Wakunyaba kuti afona ndi maiposhi. Bataiwe. Yes, daddy. Okay. Wacha. Okay. Yo, big up my vocal Tafara massive. Unataura iro kadia. Iyo kuda kunziwa kadia. Usindiwe wakaenda kumba kwa naridia rokadia. Uchitaura nena uya Rusia. Chiti Rusia akatumani saveresia. Unoziseva ngoma na waposhia. Poshia akaziseva na uya choyazia rokadia. Meno zako wotocho na peria anzazi. Kana kutama woenda kurashia wazinzwa. Kana kunono ziti nyaku Asia. Nda uchita kunge muno akava kukoria. Zekuva watsika zungu kutoisa pakeria. Isemne kwa naneria. Urkona chi zingwe zacho hazidimu area. Wakazi wanakupiza white kumba kwa votivi ya wande God's plus futa ina area. Izwe zisombura yetiazia. Wakunyaba kuti wafona ndi maiposhia.
dakuwana kubudati unaona pavia manje muuze tikatumana izinofobia rokadia fanika shamwari yako keresia ndidi kumuona pano wazinzwa rokadia angatame kuva kumba kwavo kuaketia kuuya kuzokonzeresa kunonana shedia yogo. Whoa, Zimbabwe, his name is Mr. Me, and he's live in the building. It is the Zimdancehall Overdrive. Give me another one, Mr. Me. Okay. Follow channel. Let's Mr. Me. Okay. Woo. Yeah. Yeah. Hands. I said Tatanga Matimadi, Mapukuta Fara, yes, we're rising. We are non-starters when they think, but if pressure lash over chatot big crafty. I said Tatanga Matimadi, Mapukuta Fara, yes, we're rising. We are non-starters when they think, but if pressure lash over chatot big crafty. Kundigan, Bobudigan, Bopanigan, Borovegan, Bokundigan, Bobudigan. Mukona Chima Kruani, Senator in Dagaritani, Mpano Wangu, and Osaka Mukonandre Gongori, Singa, Mazia. Oh, you Sholasho, King Sholasco. Oh, I got a King Sholasco. Yeah, man. It was Mabongori Singa. Mabongori Tamesi. Mabongori Simbi Babo. Yeah, this is Makruani. Right. Zimbabwe, let me drop this one from top again. It is the Brothers Radio Station, Star FM. It is the champion sound, the immortal movement. Let's do this again. You don't know. You don't know. Never Zabal. Okay. Vanga vachaira ngoti una pashkona manje this time tiripo pamamonya vakurwadziwa nesu sevane maumunya huku mutsipa isu otinomonya saka uva udzotendesi takanyanya tafadza vanhu kunge musi yatunya patinopinda isu chedu chatekunyunya regra wone zvako vachistinyayo atsatatanga matimadi mapfukuta fara yes we're rising we are non-starters banditing yes we born but tell them Mr. Me Tanga Matimadi, Mabukuta Fara, yes, we're rising. We are non-starters on the 10, but if pressure lash of a chatot, be crati. Tiriku ya ikokota kabatiza zinaira, kwatapa mutu notichifamba mamaira, poketa mayusa mapulane manaira, atichade namo iya sianeria. Barguti what? Dibude muke light. A time food and is it right? Ngenda go shonge airtime, daitambiri kaini fura church time. Tanga matimadi, mapfukuta fara, yes we're rising. We are non-starters banditing, yes we born bad tell them Mr. Me. Tanga matimadi, mapfukuta fara, yes we're rising. We are non-starters on the 10, but the pressure lash of a chatot big crafty. So look what them done, them want make me run, but we no fear none, bake a fire, we burn, we go cut off them tongue, them one like them dumb. But the bad man, we say we say fire burn. Big up get off era where the most fire burn. Defend, we get how you say that we are done. This we boy see with it for boss off we gone. Serious thing and the joke thing with Atsatatanga matimadi, mapfukuta fara, yes we rising. We are non-starters banditing, yes we born bad tell them Mr. Me. Atsatatanga matimadi, mapfukuta fara, yes we rising. We are non-starters on the 10, but the pressure lash of a chatot big crafty. Can we say slow there? Watch how we go boon them. You don't know, big up Elder Templeman. Big up all my books for a massive there. Big up. King Shola, somebody say. Yes, sir, Father. Elder, say Elder. Yes, Father. Too, but that's the Patafara, Babu. Yeah. I want to get this one out of town. It's going to go to Kurukura. Thank you, Father. Yes, I. Mr. Me. Yes. Asaka team ino kubata ino kubata ipapi manjikana pa social media mroani kweli. Yapa. Wazi ndo pano pari kunetsa ipapa kunzi Mr. Me tikada kuba kwa bata kuti tishande navo tinowabata papi. Right, yeah. Kana kuti modi pa namba ere.
yamunobatika. Oh yes. Ndokwanisa kupa right 0776 anyatwa mukutaurira pasi King. Right 0776 57 4123 right ndipe futhi 0776 57 4123 kekupedzisira 0776 57 4123 right thanks King man. ipapo ndobatika ndopadhuze panenge vatoripa andidika aiwa no King man amatigonera right Mr. Me. Yes baba. Zviri nyore sei kuti kana kuri imwe team inenge chida kushanda nemi vanokulinkai zviri nyore ya hai nini ndingati hangu zviri nyore hai nini ndino vakangondisvikirawo chete kuti tema weeks vakangondibatawo kana panhamba idzodzi dzamatopiwa idzo dzabo tinotoshanda tese handisitombouri kana munhu akaoma ndotodawo kutoitawo nevamwewo andiri because tingachitarisa kuti kana mauya pakrawa panapa panopa krawa yes ndo pane kundiso ndo pamunozodzoka after kana 6 months mwataura kuti King ndakapinda hangu muna 2008 apane pandakauya pakrawa aiwa ndakayereswa muri kuona zvekuti mukanga ndoziva kuti timu dzangu dzakawanda maproducer anenge akatoteerera izvozvi mapromota vanenge vakatoteerera maartist anenge akatoteerera zvekuti mangwana kana nhasi munoona foni yakutorira ora kutoda zvimakolabo makona yakutorira ka aiwa timu yangu ine vanenge vakutoda kushanda King andidika we wish you the best King man movement renyu musati maenda ndoda kuti mungoni pangoma rekupedzisira ndobva nasara hangu ndakutaura nani na Etoo Vibes ndo munzwa jeni yake patoti mumboni pochi ngoma rekupedzisira King man. Mngolwa channel. Okay. Listen. Mngolwa channel. Inevitable. And we back to the bun. Mngolwa sammy. Okay. Samrana. Tinanganini, Kavatsika Kons, Kavas gone, Dana my boy. Luksaka Arma, Parangana. Who are you, master? Are you chopping that joy? I'm my boy, Gamma Koi. Ahoy, Parbuti what? The Buddha Mukaylight, which I found it a meta protaylight, and rather Nishandango matter and not made up. Pope more for hand in a hide, but you put in and go Mandrigo Batavargo, Katavanaka, Matata. Manjana butters at the time, Romina, what is Marujata, Vango Machich Nari. Okay. Yeah, man. Iowa King man, Masibisa movement. Thank you so much for passing through. Bo makuruani bose kuti. Andidika. Ziriko. Tinohopa kuti patinozolinga takutaura imwe nyaya. Yeah, ndizvo. Kuta King pai nepatavi zvasiyana. Yes, Zimbabwe, in case of joining us for the first time, welcome to the leading radio station, Star FM. And of course, it is the champion sound, Immortal Movement. Ataura neni, ondi taurira kuti uri kupi, vibe rukushika zviri boy, lekwa uri koko, waizia. Taura kuti timbopinda munani, muna Etoo Vibes. Bati lekango kupeka musical break, toba tapinda muna Etoo Vibes. Come in, Rasta. So young, full bar and catering. The big of my cousin, the woman is just standing good on the trust. Did Rasta, the property, him Dara Tericans, Shiba Baba. And then give a Chidakundi or Mesera, Mari Povach in the cats, Mambo, one on the Tundra, Tambonecote, and the Sumban on the Sunongora, open you one window on the Mirror, watching the one Mesera, Mari Povan on the cats, Mambo, watching the Tundra, Tambonecote, and the Sungan on Sunongora, open you one window on the Mirror, Pangilabu, Arguna Kungemono Marcopenga, Pascazi good. Asima sanga, Jagaba kudenga, Andina kutenga, Paragujamize Gangomandi, Batima Panganuti, Sadekons and Dibe Unon de Corira, Uchida Cosita, Vanuno Furira, Kanavani, Pachepo,
Apana kana nonditorera nekuti vange vabu kuda kuvungira kuti zvangu izvi zvinopera vasikazive kusvika ndabvazera vachaona vachaombera nekuti vari kuda kundiomesera mari varipo vanondidhonza utambo vachindigadza utambo nekuti pandasungwa nondisunungura upenyu vangu ndo vanondimerera vari kundiomesera mari varipo vachindigadza umambo vanondidhonzera tambo nekuti pamwe pacho vanokandigomakiswa zvandatadza ndo zvinodhepeswa manje uone zvinoita Mwari. Let me touch it again. The big of my boss and the woman is just standing good on the trasta. Dere rasta, the property him dara to the guns. Chiba baba and give a chida kundi wa mesera. Mari vari po watching the guts of Mambo one on the Tunzra Tambo Negote. Panda Sumban on the Sunongora. Open your Wangundo on the Mirera. Watching the one mesera. Mari vari po one on the guts of Mambo watching the Tunzra Tambo Negote. Panda Sungan on Sunongora. Open your Wangundo on the Mirera. Pangilabu, Arguna Kungemono Marcopenga. Asgazi good. Asima sanga chakaba kudenga andina kutenga varikujamizeka ngoma ndibate mapanga nekuti sadekonze ndibe unondi korira uchida kuzoita vanhu novapfurira aba kana vane pachepo apana kana nonditorera nekuti vange vabu kuda kuvungira kuti zvangu izvi zvinopera vasikazive kusvika ndabvazera vachaona vachaombera nekuti vari kuda kundiomesera mari varipo vanondidhonza utambo vachindigadza utambo nekuti pandasungwa nondisunungura upenyu vangu ndo vanondimerera vari kundiomesera mari varipo vachindigadza umambo vanondidhonzera tambo nekuti pamwe pacho vanokandigomakiswa zvandatadza ndo zvinodhepeswa manje uone zvinoita Mwari masaka ndo vanopa mari vari kushamisika ndisiwendari ndo zvandiri asperendesori vaudze kuti Mwari vanosomodza marombe nhasi uno ndini ndichanotenga mombe ndotora mukombe regai varambe ndishambe kunzama shambe nekuti pavaningatifungira kuti zvauma vanoshamisika Mwari vandidhonzera kumberi handigumire ipapo chibababababa vanenge chida kundiomesera mari varipo vari kundidhonzera tambo vachindigadza umambo nekuti pandasungwa nondisunungura penyu vangu ndo vanondimirira pavanondiomesera mari vanongondidhonzera tambo Baba, Mangema Sango, Basuna Mangu Mandi, Bingo, Izabuda Marare was a got Masingo, Dinimo, Wacho Chibaba, Mango Mandi Gorilla, it's a young Makana, Jingerira, Bauzi Mango Mandi, no Makachkira, and it was Ibagera, Sakamango Mambo Terra, Negu, Gorilla, Kanamango Machingana Orira, Bauzi Mango Mandi, no Kachkira, Bauzi Butandi, Sibagera, Mango Mines, Babeka, Mokanga, Gombera, it's a Mango Mandi. Usade kumakango manyamani usade kunze unotuka kana unobuka mango manishibika awunenge ndainga nshande bakuthema ngoma futhi mafamba nokuthi bangilo blema chamba usade kudaro vanhu vachijamba bakuze kuti mangoma ndirigorira inini mangoma ndinogadzikira nekuti handisi kuzvibhakira mangoma ndaimba vese vanovumbira nekuti mangoma ndirigorira kana ukanzwa ngoma dzorira kugadzikira ngoma ndisi munhu zvibhakira saka ndaimba iwe chimboterira usati vaona zvandakapfeka usati watange kuda kundiseka usati watanga kuda kumaka ngoma nyange zvikanzi zvadhaka tangwa mboterera meseji bobva wajamba chimwe chipaseji inzwainini unonzwa kuti pane hunhu hwemumwe munhu kunge mubhondu ndirigorira mangoma kana chinge orira ndokachikira ngoma ndoita kunanaira kuita kumhanyisana nengoma vakutika ndarohwa nengoma vaudze kuti nendere mukoma ngavambozvibhuma Mwari vandituma handipinda dhama kunamira pangoma ngetsekedzi kumangoma vaudze ndini muridzi asika handibate midzi saka uchona ndomhanya nengoma inini paunoda. Gosh, introducing my final tune, then I open the microphone for Etoo Vibes. Adventure Records. Ninja Lipsy and the Chaturika. Team weird. Total entertainment. Don't be daddy, don't deposit out the funga and you want them away. Dini baby no ita. Every course of Sindiero Disha. Dini every course of you got to see and you don't want them away. Dini every course of Bukadi no one away. Dini every course of Bukadi see and you don't want them away.
changite kutautandide Oni nopa ya pinda ye muwe Muchinda 2 minutes ndani ya muwe Chiro ukati masasi ye kushotwa Moyo wangu hauna kuoloka Kumpa nasi ndo lita kandindo dayo Urirombe hauna cha unondipa Hini ndiri ya pikoso Hini ukandisia nino tongwa nevawe Ndiri ya pikoso Ukandi no wana muwe Ndiri ya pikoso Ukandisia nino tongwa nevawe Ndiri ya pikoso Ukandi no wana muwe Anzi neva kururu ndaibafu Shua chiku tanera kudirai Kirozi zorori nengero fu Haiwa shua ndaganda kashingai Waita pasa wabuka matiri Nemazino wako anenge njiri Waizondi shatisira murini Tarira wakashamjiri Ndiri ya pikoso Ini ukandisia nino tongwa nevawe Ndiri ya pikoso Ukandi no wana muwe Ndiri ya pikoso Ukandisia nino tongwa nevawe Ndiri ya pikoso Ukandi no wana muwe Haunenge wapeta kunginya utauchindi utachangite kutauchandide Oni nopa ya pinda ye muwe Muchinda 2 minutes ndani ya muwe Chiro ukati masasi ye kushotwa Moyo wangu hauna kuoloka Kumpa nasi ndo lita kandindo dayo Urirombe hauna cha unondipa Hini ndiri ya pikoso Hini ukandisia nino tongwa nevawe Ndiri ya pikoso Ukandi no wana muwe Ndiri ya pikoso Ukandisia nino tongwa nevawe Ndiri ya pikoso My way. And did he have because I got to be Lipsy. No limit. My name is Godfatha Templeman, the ghetto president. Maybe it's your first time. Welcome to the action pegged. Zimdancehall Overdrive. Basa ready kusimu za tarenda waisia. At the same time entertaining the masses. Education comes first. And then we deal with the entertainment. At the Bodies radio station Star FM. Each and every Thursday night. 9 p.m. right till midnight. 3 hours and non-stop. Craziness. Tauraneni chini tesere. Team yangu by Facebook poere. And when we've got Etoo Vibes in the building. After Etoo Vibes. And then we give you Mwana Wemubhoi all the way from Rusape. I'm gonna team yangu this time. And we're going to interview 2 more artists and 3 more artists. And let's kill you the talent that I want to get to Asia. As I got Zimangwa to Camilo to the 1 artist interview. Mokana ono toranguwa. Kutoshka ku team zangu zakasiana. Ama easy the team. As I got chinadiwa pa interview. Akumbuka interview through music yako. Apa ukaunza music. I gonna tell you not interview no vetu kwa mangwana ka. I should not turn time mwangu. Because pale team zakawana zinenge zakata say. Zakabuka. Apa ni chakakosha first step yoyo. Ye kuunza music yako. And then it didn't get through the passage of time. Take a squeeze a 2-3 my interview. Per week. I should not gonna far wise here. And there was out in the producer Kawanda. Arkuchemotko Godfather. How far is Susu? I am such a meti mihango. After the guy talk with Zivai, and give me backbone a vibe. Apostle producer Mangoma and Gumberi. Asaka talk with Zivai Maizia. Chimboni pastara kondo kupasando ndo kutatanga shangu. Waizia.
ukangondipa zita rako ini ndinokwanisa kuti ndibva ndatanga uchi ndakupa sando nowana mhanya hangu chinhu changu waiziya saka taura neni Peter Zulu alive in a living colors, it is the immortal movement. And now I'm watching sorrow about granite side. I'm a message acho nasa akatiwandisa itime yangu anasima wana Bruce Madaka for Cape Town Ashman Tinashe Mazambani. Welcome to the leading radio station Star FM. Greetings King One, what do you say? Boom Kuru, what do you say? Aiwa, boss ngaitarise kwa maranings. Easy skanking. Mazongo ufunga kupindira nasi nambo mungo tamuchapinde kaini. Aiwa, teke chuya mkuru. Abra mitaskire pa ghetto. Kudai so. I got go what. Anidinga. King One, zita ndiani? Etoo Vibes. Etoo Vibes. Yes sir. Right, Etoo Vibes runova papi. Etoo Vibes runova pa Elias pastare kuberekwa. Takakuona kuti takangoti Etoo Vibes ka. Sinogona kuita zvakanaka. Zita rekuberekwa ndiani nduze izita nesenemu? Elias Chadini. Elias Atadini. Chadini. Right. Umaka takasangana patafara ka. Takasangana pa mashops pakamuno. Pakamuno. Right. Ndo Elias ere. Ndo Elias. Ndo kwa makakurire kana dzonga zviri zvekungopfura oneko. Ndo kwandakakurira. Right. Makapino magitari rini last man. Magitari takatongozvarwa atongorimo. Magitari takatongozvarwa arimo muropa guru. Tori tareda jairo. Munorevei kana mchiti makazvarwa. Zvinhu zvakangori kana zvirimo kubva kudhara. Alright, saka makazo kuti muzorekodha ngoma renyu rekutanga ndirini. Kana kuti hamusati marekodha. Kurekodha sata rekodha zvedu. Because takasangana pa talent search ka. Ndobva machimhanya, ndobva machigwina. Right, chimwadi taurawo nezve talent search yaya. Hamuna kurohwa nehana here because patakadaidza kuti maartist uyai. Pa stage pakauya maartist inofunga aisvika nengati wangani, vaisvika kana kuma-7. Ndizvo. Hamuna kurohwa nehana here manje. Aiwa, pa stage ndochibanya, vanozviziva. Ko imimi King One, mukuti imimi hamusati marekodha, chii chiri kunetsa kuti munge musati marekodhi? Marekodhi acho ndo anenge achitotisawo patiro. Skiri yekuti mari here kana kuti hamusi serious, takachida kuziva kuti zviri kumirira papi? Mari chaiyo. Mari? Asi makambozama here kumbotaurawo namwe maproducer kuti varume, inini mangoma ndinoita sei ndinobata simara handina. Haiwa takatomboona 2-3 but havaitodedzera kuti mukomana pauda pfuma. Kana pasina mari hapana dhiri. Hapana dhiri. Saka imimi vamati hamuchaimba here kusvika maita mari? Aiwa kuimba taitoimba. But taingomirira kuti semawira makangoita vaitingotiziva vaisatogoda kunzwa kunzi pari kudiwa vanhu vanoimba vanobva vatotidedza. Ndo zvatenge takatomirira izvozvo. But King Man, manje munozoita madhanzi munoendera kana kumashow munoitera mashow manje? Aiwa mashow totoenda. Because tinenge takuti kana musiri kurekodha mangoma, musiri munenge maomeserawo kana mapromoter anogona kunge achida kukuhaya kuti right. Saka timu yedu toihaya sei sezvo isiri kuita sei isiri kuririsa mangoma. Muri kupaona manje? Hati kupaona. Because chinoita pamafans ka kuti vanakirwe nemi hunge vanzwa machuni wobva kuti uyu munhu akaipa kumana chimomudaidzira mboyo kupi kudhanzi kwedu. Haiwa ndizvozvo. Maiziya. Saka mukaona King Man, isusu tinovimba kuti kuuya kwamaita kunoku muchasanganiswa nemaproducer anogona kuda kushanda nani nemi. Ambonzwawo zvatakanzwa isusu patakapinda pakamuno paipai. Maiziya. Saka zviri kuti rhythm iboy reri. Haiwa boo.
abo aiwa bo zvanda kuita charo ridhimiri tozoribata mati pari ngoma tozoribata mati pari ngoma retatu aiwa bo mkulu andidika Zimbabwe talk to me Healing Power International Church rekedza ndiribate kubva kumusoro yo what killer askiri mayatorinzwa ka apa imbwe zvinyadzi hatiimbe politics kana kusimbisa madrugs alright Godfather zvanzi nechaunga mukangoona adaro chibva madzima microphone alright saka ndati ndigareda kutipai kuti apa rutoita sei pakashata because skiri ndire kusumudzira chete totanga here ade nacho mkuru Etoo Vibes kuma Chill for real. Etoo Vibes kuma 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 skibiriba balance nasi tisawa time mepikawa munhu wese shanti chamba waya takananga kuchechi ilimpawa nasi sawa munhu wese ndichikipawa anotonga munhu ndimesaya isu tasimbiswa nabhuskaya wemi saka ndati tsamba kuna Queen V handichibaba chashuda TV yaman skibiribam Etoo Chill for real. nasi tisawa time mepikawa munhu wese shanzi chamba waya takananga kuchechi yama nasi sawa munhu wese ndichekibhawa anotonga munhu ndimesaya isu tasimbiswa nabhuskaya wemi saka ndati tsamba kuna Queen V handichibaba chashuda TV bvudzi rewaiti rinonzi imbi yaman Tauraideni Zimbabwe tauraideni 0772 162651 murikumunzwa seko Etoo Vibes Kingman runobata ridhimu amani pari ngoma ka isa todaro here kuti tinyatsona kuti chipo chirimo isa akaina skibiribam Chill for real. skibiribam Etoo Vibes kuma Etoo Vibes kuma Etoo Vibes kuma Etoo Vibes inini diriboriya tinenge magafa kana gasporiya masiki mafia vazochaira vane godo this time ndati vapisira Etoo Vibes inini diriboriya tinenge magafa kana gasporiya masiki mafia vazochaira vane godo this time ndati vapisira talking epamangoma ndakapasain gore rakapera indechinetsain uyo tati aindi balance handina kusakurirwa ndakakwewa musora saka uchiona pameso ndakashata nami nafre tisu tiri payechi Etoo Vibes ari kurira mumastream ndiri up ivo vari down Etoo Vibes akutonga gulisaiti mecha una mabhadi mind ende futi hatisi same size yamano Etoo Vibes in the building right Etoo saka munobatka papi batka pamabhukwa aiwa ka Kingman ngona timu loko ngoda kubhuka iyi unoda kuita sei mune nhamba here yamunobatika kana pa social media aiwa tine nhamba dzatinadzo timu ine mahwali zvanzi pabvuka zvanzi mukangosvika shop ted manibadza right tipei nhamba Kingman 0782 right 699 695 right dzimwe dzacho 0782 699 695 right Kingman maita basa nekuti tsika kwamaita I hope kuti muchabatwa nemaproducer Mwana team yamunokwanisa kushanda nayo kuitira kuti next time patinosangana munema kuti Kingman ndauya nemangoma ndakaita sei andakarekodha andidika thank you so much Kingman nekuti tsika kwamaita aiwa thank you baba Godfatha Templeman is my name. We are the champions. The baddest around town. The baddest around town. Wanna hear me? Hey, Joe. Kotkadai.
Chill for real, yeah. Chill for real. As I'm a tell you, big up the woman, yes, me big up the girl. Big up the woman, yes, me big up the girl. Big up, me big up the girl. She wind up her body like crazy. Big up the woman, yes, me big up the girl. Big up the woman, yes, me big up the girl. Big up, me big up the girl. She wind up her body like I swear, turn up, girl, the thing turn up. Wind up your body, yes, girl, bend up. She tell me uneasily the way that she swinging. The time is 8 o'clock. We gonna party tonight till 5 o'clock. Go on your waistline, got the electro plus. So me say, wind up your body, girl, don't you stop. Big up the woman, yes, me big up the girl. Big up the woman, yes, me big up the girl. Big up, me big up the girl. She wind up her body like crazy. Big up the woman, yes, me big up the girl. Big up the woman, yes, me big up the girl. Big up, me big up the girl. She wind up her body like crazy. PDK music. PDK music. Well, it can only be the one and only Blood. Well, it is rhythm after rhythm, and this is the Body Slam Part 2. A PTK production. PDK music. And in a competition, bingo in a billion, mission, yow. One vision, but another revision. Warrior music, still a good vibe, yow. And in a competition, bingo in a billion, mission, yow. One vision, but another revision. Warrior music, still a good vibe, yow. As we got him, I say, Bamakata on your way. The more you start, feel the pain, the more you give. That's how you learn. And
the more you start feel the chain, the more bigger you become to break it. Life ya hip hop about the chest. So only the wise man know the game. More trouble, double, and more struggle. I saw you hustle in the jungle, time travel. Say na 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 na. 6.6, Martin Mwana Roma fix. I never take life a joke. I hip hop about the chest. 6.6, Martin Mwana Roma fix. I'm Bufa, I got donate. And it is Celsius. Shandira. Chipabaka chipiwa, piwa. Manoda kukupira. Star FM. Ya unupira. Mira kuzimirira. Tidzangu mirirwa, usango na mirirwa. Ndine marairwa, ipaini ndorwa. Pando shandira. Asaka, panot fila. Bakat fila. Abaka peka kutu zangu tefila. Basate vai fila. Bane painkiller. What is someone name nationally law? A 6.6, Martin Mwana Roma fix. I'm Bufa, I got donate. Why you? 6.6, Martin Mwana Roma fix. I'm Bufa, I got donate. Okay, Celsius. Pitige, Muslim Simba, Bris, Ukatibari Mujino Himba, Financial Deflexity, here way. Munu was another morning, party, during the candy goni. One Baba Vera Tony was you wonder as I would to me. Munu was another morning, party, during the candy goni. One Baba Vera Tony was you wonder as I would to me. You would everyone, another Teleto, Jam Sarupa, and the Perede. But you want to send us a Muruma Sanete, Maburi and Obuda de Maruma Gete, Uri Fematching of Piwa Tiruba Gete, Kushikarari as a Gobaji Tegete, Say Prisi, Tauchi Gete, Pitika Indiberiti Mundiregete, Munu was another morning, party, during the candy goni, Munwanko Baba Vera Tony was you wonder as I would to me. Munu was another morning, party, during the candy goni, Munwanko Baba Vera Tony was you wonder as I would to me. Nice, Simoto Tingasam, Tomato, Bosla, Matak, Simba Sapo, Kalito, Gusandaito, Chito Tinto, Katamana, Kusukan, Charito, Wang. I put no pata, Kadau pata, Namoy no pata, Kadirika no Budaka, cannot shata, but I'm not dangerous, Ekona pata, Munu was another morning, party, during the candy goni, one Baba Vera Tony was you wonder as I would to me. Munu was another morning, party, during the candy goni, one Baba Vera Tony was you wonder as I would to me. You would everyone, another Teleto, Jam Sarupa, and the Perede. But you want to send us a Muruma Sanete, Maburi and Obuda de Maruma Gete, Uri Fematching of Piwa Tiruba Gete, Kushikarari as a Gobaji Tegete, Say Prisi, Tauchi Gete, Pitika Indiberiti Mundiregete, Munu was another morning. Yet another PTK production. Well, it's exactly 10 minutes after 11, Zimbabwe, and guess what? In the building tonight, we have a special guest. And let me tell you about it. Maybe 2 weeks ago, I was just, updating myself on social media, understanding the streets and what is happening. And I saw a video that went viral. One artist was mashing up the place. It was streetwise. I think it was Eat and Leak outside, and he was just mashing up the place. No vanatola kachika video vanakala pa social media. Manje timu yangu pa Facebook fast innovator say yafambira nyaya dzacho zvikanzi rasta. Muno tiri kumuziva hapa ne timu yangu pa Instagram ikanibata. Ndikabatwa nemwe timu inonzi Rusape Chi Celebrity TV ndikabatwa. Nemuno tonzi aiwa rasta. Muno amukutaura uyu akatomasha ngoma. Maizia akastoenda ku Cup Clash. Akanotora chi mukombe kukadoma Cup Clash. And I will not vibe information. So tonight is a blessing and it's a privilege that he is live in the building tonight, and his name is Mwana Wemubhoi. So maybe we are just here to overstand his musical journey. Mafambiro aitwa magitari nepa ashika nasi maizi ya timu yangu. Mazano timu yangu i era ya social media. Ukaona uine phone padeni.
haikona kumirira kuti mangoma angu achatendedzwa nomwe munhu unogona kungotorwa vhidhiyo ukanda ndokutenderera kwainoita maiziya ndokutosangana kwatakaita nani naMwana Wemubhoi Kingman muri sei ndinofara mukuru munofara ndini isusu tinofara nekusangana kwataita neminasi because nyatotaura izvenyu kuti vanhu nyatsokunzwai patakaisa vhidhiyo renyu pasepa pasocial media ndakabatwa nevanhu vakawanda maiziva kuti kune vhidhiyo rakadaro ranga ratenderere ndakangoita semunhu aingogara achisozviitawo pa10 league saka nekuzotenderawo kwakaita vhidhiyo rakanondishamisa ndakazozvinzwawo pane mazuva richitotenderera right muna vanhu vakakutsvaga here vakati rasta muri kutsvagwa imi ndakatsvagwa nevanhu vakati wandei andinika anonzi Mwana Wemubhoi ndiani anonzi Mwana Wemubhoi ndisimba raShemutete akaberekerwa munzvimbo yemarondera akakurira marusape okay because zita rekuti Mwana Wemubhoi rakazobva papi pakuzonozvitumidza zita iroro zita rekuti Mwana Wemubhoi rakabva ndarova ngoma rinonzi ahoi ndichingosimbisawo pachibhoi ndo pandakalaika that pattern because munhu wese aingoti Mwana Wemubhoi mushona mwana wevhu right kwakoti hairi ndoranda ratorangwe ndakasarudza kudaro magitari makatanga kuimba rini magitari ndakatanga 2014 but pinda kwangu mustudio ndazonyadzopinda 2014 maingoita yedu yepageto yepakona mongochimhanya mune boys mosimbisa noti ningi ndomukunda kanimi asandane mukana chete pakazopinda studio 2015 but through the journey ndakasanganawo nezvakati kutiwo zvekuti ndaluza hope parekodi chii chamakasangana nacho zvinotaurika here mutiudzewo tiziye like sabotage ndikasvikawo nevamwe vanenge vachiitawo zvemagitari unongovanika kusarurwa kaike saka unongozoona kuti nini ndiri kuwesta mari yangu kwaimi mainzi masarurwa manga maitei kuti muti ndasarurwa kana kuti makaonei kana kuti ingori statement yepageto yoti tikasangana nemayuta kuti hati kusapotechwa rasta aisira mama kudya nayo here nyatsotionesai chakaitika ndechekuti ndakatanga kupinda pamega market iri live show then inobva ndawina mubayiro ndakawina dj anga aripo munhu atori nemukurumbiro but hazvizoita kuti titauriwo nemazita ndawina mubayiro uya akanoti no munhu ndakumupa mangoma ekurekodha mahara kustudio kwangu then hazvina kufamba saizvozvo akazotinga kuti ndipopotera kuti unongonditsvaga kuri magetsi seichichichi ndikati auna ndopatinaorekodha it was 2018 then ndakazosanganawo neye akandibatsirawo for recording ndikakwanisa kurekodha 3 matracks andakazorekodha nemukomana anonzi Tybrand tikaita 2 macolab okay right saka munamwe mangoma amakamborelease here munoti ayakatenderera zvekuti ndofunga ndo pandakazonyatsozivikanwa apa right kana kuti breakthrough haisati nyatsouya chimboti tipa ipapo aripo akambotenderera ndikambotozikanwa ndatorekodha saka throughout the journey akazorasikawo semunhu anga asingachanyanyi kuita zvemagitari ndakanda kungonyora ndiri pamba ndakungoita zvepadeni saka pama musiri kuita magitari manga muri kuitei manje pageto apa pakirikana kuti kungomuka kupinda muchiraundi modzoka tatomukawo tonotora zvingoro parengi totohoda masagi kwakutotengesa zvekutoti titori ikokoko taitoimba mustriti zvotiwa ndo kuziva kwawakandiita kuzozvishambadza kwandakaita kuvanhu vachinitora mavhidhiyo ndichitotengesa masaga angu ndichitoimba song inoenderana nezvandiri kutoita pabasa racho remasaga mama kuta graft renyu rezvingoro motora masaga kuti murarame makasiya here graft aiwa ndida kusiya ndanakuda kubvunza kuti asi magitara yanyobhadhara zvoti mabva masiya fasta aiwa ndisati ndasiya ndisati zvekuti muchiri kutomhanya graft tichiritomhanya graft pakatoya maoffloads wo tichitomira kuti tidii paelimatnepapi parusape ipapo nembopinda ipapo nembokuona izvanyu muchirova maworks tiri paelimat rusape paevergreen
right makangoya malodzi mama tochimanya atoda tuchimanya saka mukuzobhalansisa sei manje nekuzoenda kumai kustudio kuzonorekodha ngomoko semunhu anga akamira kandangoterawo mune mangorirawo zvimalive zvemustreet anenge ariwa maroad show handiri ya ndopandaisvika paite ndiko kana masaradhis ndaragotora ndotaura navo ipapo vondipawo maiki nomboradzawo nechipo changu right pamataura ipapa matimorakidza chipo chenyu maiti mboisa 2 maridhim mombotirakidza chipo chenyu handiri ya andi Mwana Wemubhoi vese vanoona toitoi Mwana Wemubhoi saka waida kundibata kufesi bebi kuchindibata kufesi waida kundibata kufesi tondiwanzira zvimwe zvimafesi nini manja ninyengerere futi kudai iri imwe nyaya ndichiti bebi waida kundibata kufesi tondiwanzira zvimwe zvimafesi nini manja ndinyengerere futi kudai iri imwe nyaya ndichiti ndakazviona wanitenda kupimba pafoni ndakachinja namba ndichishandisa rimwe line usati wandiziva koto nditi airtime akangoseka Mwana Wemubhoi vese vachaona toitoi audati look at that wasiona kuti iwe waitonditisa paye uchitonditambisira nguva ibata kufesi uchindiwanzira zvimwe zvimafesi inini manja ndinyengerere futi kudai iri imwe nyaya ndichiti bebi waidondibata kufesi uchindiwanzira zvimwe zvimafesi inini manja ndinyengerere futi kudai iri imwe nyaya ndakazviona ine ndakupimba pafoni ndakachinja namba ndichishandisa rimwe line usati wandiziva koto nditi airtime ndakangoseka ndikandobva ndati temtem kutsvaga rimwe bebi ndona kunge zviri nani pane kudanana nemunhu asingagutsikani augutsikane melo waitondikanda pameni mosaka waida kundibata kufesi tondiwanzira zvimwe zvimafesi nini manja ndinyengerere futi kudai iri imwe nyaya ndichiti bebi waida kundibata kufesi kutondiwanzira zvimwe zvimafesi inini manja ndinyengerere futi kudai iri imwe nyaya ndichiti handaimboguswedza nenzara ndaishuva kuita zvese zvawaida waiti ukandishedza ndaifara ndichiti ndawana nondida kuseiko kusazopura zvokandivimbisa indainyora saka bebi hazvidi kuchiva izvi chingokutsikana unodiwa saka waidondibata kufesi ndondiwanzira zvimwe zvimafesi inini manja ndinyengerere futi kudai iri imwe nyaya ndichiti bebi waida kundibata kufesi kutondiwanzira zvimwe zvimafesi inini manja ndinyengerere futi kudai iri imwe nyaya ndichiti ndakazvaiwe tipa irimwe king mwana hei chero vanhu vakamaka ine ndichangonamata nekuti ndiri munhuwo ndakangofanana navo ndokugama ndichinamata saka ndikati muvhurosonza kusvikira sabata wiki richapera ine ndichinamata handimire kukwidza makata nyange vamvengi vatimepapaiwe againa Mwana Wemubhoi vese vanoona toitoi ahudati inini muvhurosonzo kusvikira sabata wiki richapera ine ndichinamata handimire kukwidza makata nyange vamvengi vatumepapata muvhurosonzo kusvikira sabata wiki richapera ine ndichinamata handimire kukwidza makata nyange vamvengi vatumepapata zinyangwe rabatwa nemweya weshumba razopfuma kutoswa nalucifa munhu wenyama hatane kuchinja tave tiri tese patasanduka zinyangwe rabatwa nemweya weshumba razopfuma kutoswa nalucifa munhu wenyama hatane kuchinja tave tiri tese patasanduka muvhurosonzo kusvikira sabata wiki richapera ine ndichinamata handimire kukwidza makata nyange vamvengi vatumepapata muvhurosonzo kusvikira sabata wiki richapera ine ndichinamata handimire kukwidza makata nyange vamvengi vatumepapata. They wish me to fall down. They don't want to give me a freedom, but with the jaja, me never fall down. Nengeni simba se shumbe chujutam. Nekuti Lucifer wish me to fall down. He don't want to give me a freedom, but with the jaja, me never fall down. Nengeni simba se shumbe chujutam.
Hey ndichango shaina nangmarini ndichango kunda saka ndimire ndichango namata chero vavengi vatume papara tokorora ngoma iro Mwana Wemubhoi pamishani handife ndakashandiswa nasatani ndogoka kudarika mugogani nachandinokunda saka ndikati muvhurozvo ndokuzvipira sabata wiki richapeya ini ndichinamata handimire kukwidza makata nyange vavengi vatume papata muvhurozvo ndokuzvikira sabata wiki richapera ini ndichinamata handimire kukwidza makata nyange vavengi vatume papata ndinyangwe rabatwa nemweya weshumba razobvuma kutaswa nalucifer munhu wenyama atane kuchinja teve tiri tese patasanduka ndinyangwe rabatwa nemweya weshumba razobvuma kutaswa nalucifer munhu wenyama atane kuchinja teve tiri tese patasanduka muvhurozvo ndokuzvipira sabata wiki richapera ini ndichinamata handimire kukwidza makata nyange vavengi vatume papata muvhurozvo ndokuzvipira sabata wiki richapera ini ndichinamata handimire kukwidza makata nyange vavengi vatume papata They wish me to fall down. They don't want to give me a freedom, but with the data, me never fall down. Ningendine simbazi shumaiti two times. Nekuti Lucifer wish me to fall down. He don't want to give me a freedom, but with the data, me never fall down. Ningendine simbazi shumaiti two times. Kufikira sabata, irichapera ini ndichinamata. Handimire kukwidza makata, nyange vavengi vatume papata. Mawani Zimbabwe kanda moto kana uri kunakirwa namawex kana ngosimbisa sando. His name is Mwana Wemubhoi. He is live in the building all the way from Rusape. Ndipe kamwe king. Mwana Wemubhoi, Mwana Wemubhoi, terera, terera, nekuti pae pa unochiva, usachiva zviri kunze chete, ongorora usati waenderera, igonye futi rinokuraya, saka ndikati adzisi dzese shiri dzinochiva, tuzi twese tupukanana tunofuiwa, ndiani munhu angachengeta chiva, nyoka mangwana inosiya yakuruma, adzisi dzese shiri dzinochiva, tusi twese tupukanana tunofuiwa, ndiani munhu Mwana Wemubhoi Missing again Haya pa unenge wakurora Ngati tanga waongorora Zvinokufushira Inzwa adzisi dzese shiri dzinochiva Tusi twese tupukanana tunofuiwa Ndiani munhu angachengeta chiva Nyoka mangwana inosiya yakuruma adzisi dzese shiri dzinochiva tusi twese tupukanana tunofuiwa ndiani munhu angachengeta chiva nyoka mangwana inosiya yakuruma nyatsoongorora musati majola uchasara usina kana dola vamwe vachoshuwa inakadhula vanozora mafuta anodhula mumwe wangu tamba wakangwarira kune vamwe vakasara vaparara hazvibatsire kuzobongomora kunaka kunze mukati zvakaora so adzisi dzese shiri dzinochiva tusi twese tupukanana tunofuiwa ndiani munhu angachengeta chiva nyoka mangwana inosiya yakuruma adzisi dzese shiri dzinochiva tusi twese tupukanana tunofuiwa ndiani munhu angachengeta chiva nyoka mangwana inosiya yakuruma muro ichete ndiye angapuya zizi asi harigari pamba kana muhosi ungarichengeta here bere kunga mbudzi kana vanhu vese vanokuti kuri njodzi iwe usaita ziroora ndaroora vamwe vakadzi vanosiya vakuparira anokuvaraidza achikusekerera dzimwe imhepo siya dzingopfuura adzisi dzese shiri dzinochiva tusi twese tupukanana tunofuiwa ndiani munhu angachengeta chiva nyoka mangwana inosiya yakuruma adzisi dzese shiri dzinochiva tusi twese tupukanana tunofuiwa ndiani munhu angachengeta chiva nyoka mangwana inosiya yakuruma inyatsoongorora musati majola uchasara usina kana dola
vamwe vachoshuwa inakadhula vanozora mafuta anodhura mumwe wangu tamba wakangwarira kune vamwe vakasara vaparara hazvibatsire kuzobongomora kunaka kunze mukati zvakaora so hadzisi dzese shiri dzinodyiwa tusi twese tupukanana tunofuyiwa ndiani munhu angachengeta chiva nyoka mangwana inosiya yakuruma hadzisi dzese shiri dzinodyiwa tusi twese tupukanana tunofuyiwa ndiani munhu angachengeta chiva nyoka mangwana inosiya yakuruma. Hold on. Zimbabwe mawani kaya ataura neni pa 0772162651 akana utileketi ngoja skillful atongovura mafone apinza fone yako pa 0714 pinza fone yako izvozvi pa 0714 umbotaura neni umborudzwa kuti uri kumunzwa seiko chi Mwana Wemubhoi waizia. Well, it is live on the leading radio station Star FM, and this is none other than the Zimdancehall Overdrive. Star FM, hello. Godfatha Boy. Yes, I am Boy the King. Bolato King man pana arikugona ngoma uyo. Arikurovere. Aiwa chibaba icho. Ndiano wangu rukupi. Utara na carpet pachishawasha. Aiwa Bo King man masimbisa. 077-216-2651 077-0714-414413 ukapinza phone mongo dzikisa volume radio aizia. Greetings Star FM. Yes I am David. Aiwa bondi kaza pa mabuka bayo mviza right uyo. Mawanere. Mawani Godfatha. Wanakirwa. Nakirwa baba. Aiwa Bo King man masimbisa. Alright papa. 0714414413 tauraneni pizza phone umbonzwa kuti zvakamira seka zvinotaura naMwana Wemubhoi unogona kuvangotaura naye. Star FM hello. Hello Godfatha. Yes I zviri sei. Bonfesa akapenga ndimaksu kwina pa Milton Park. Mawanere. Mawani mpeso ngaramba akadaro. Aiwa Bo ari kutonzwa vibe racho izvozvi King. Aiwa akapenga. Yes aya. 2 more calls Zimbabwe. 5 more calls. Ndikwazara 2 0714414413 pinza phone yako izvo zvitibva tangodzwa kuti zvakamira sei waizia. Star FM hello. Godfatha. Yes aya zvakamira sei. Zvakanaka mjara ndiwizi taxman pananduza. Right zvakamira sei. Mjaya mawani ndio chimwe chiduterere chekuzimdanzo chauya ichi. Ndo chiduterere chekuzimdanzo. Aiwa chinotema mawani ayo. Aiwa ari kutonzwa mukutomusimbisa so. Aiwa ngachirambe chakabaya. Aiwa Bo King. One more call. Pinza phone faster tinongotora 5 more calls cheto waizia. Skiri ndiye hugumanugu. We are live on the leading radio station Star FM. Star FM hello. Hello DJ Templeman. Yes aya boy. Yes aya madimdara. Istiri aire kateta karopa fadzwa ndiano wangu. Mutara na spirit pa force hapa. Yes aya pariseko pa force. Pa force vakaipa mdara mjama wanu. Mawanere. Aiwa Mwana Wemubhoi anopedza. Anopedza ere. Bvira mdara. Aiwa kana matomusimbisa so zvine zvaendeka. Aiwa Bo musimbise mukomana aiwa ngaramba achipusha maweki. Aiwa Bo King. Mwana Wemubhoi. Ndikuona ungoro asmail. Uri kuzwa sei kana Zimbabwe ndomangonzwa uchifona chitauro zvairi. Iwo feeling yaona yakamira sei? Ndiri kunzwa manyukunyuku zvekuti zvikune zvichadambuka. Mawanere. Zvikune zvichadambuka because ngirozi yacho ndoziva kuti kana yadzika. Mawani. Mukomana wacho arochema zvichikwadi. Right, ndipewo rimwe ngoma da kuti munipe 2 mangoma ekuita sei ekupedzisira nyaya yenguva yedu. Chimbonipa ngoma apa vanhu vanyatso kubelieve. Make a record.
Mwana Wemubhoi vese vanoona itoi Mwana Wem this time nekuti ei kumango mavam ndakatoenda kujim kumango mavam ndakuvhura mabhutsu kunge vandem kumango mavam ndakohwa mabhisiketi nemazai anototsonya maostrich chakanaka mukaka urungwe vanondimakira tarenda ina dondike kumango mavam ndakohwa mabhisiketi nemazai anototsonya maostrich chakanaka mukaka urungwe vanondimakira tarenda ina dondike vanoona toi nemwana wemubhoi vanotobatiza pandinenge ndati hoi andimiswe nematoi maziso boyi vanotonditarisa sevasingandizindi chishaina nechipo sendapfeka juwelari vakada kundidena ndovaisa painjari goma ndakatotanga ndichitori praimari saka andingamiswe nevanhu vetembarari kumango mafamu ndakohwa mabhisiketi nemazai anototsonya maostrich chakanaka mukaka urungwe vanondimakira tarenda ina dondike kumango mafamu ndakohwa mabhisiketi nemazai anototsonya maostrich chakanaka mukaka urungwe vanondimakira tarenda ina dondike saka tererai pandinofoka mukanwa mangu makazara dhabuka mukuru wehombe ndasvika pampaka ndakatova kandira joka saka haigona kushamisika izvi zvarongwa nemwana wamai Maria ingoro yemoto yadzika pamangoma ndiri mutumwa fanika eria kumangoma vamundakohwa mabhisiketi nemazai anototsonya maostrich chakanaka mukaka urungwe vanondimakira tarenda ina dondike kumangoma vamundakohwa mabhisiketi nemazai anototsonya maostrich chakanaka mukaka urungwe vanondimakira tarenda ina dondike vanoona toi nemwana wemubhoi vanotopatiza pandinenge ndati hoi andimiswe nematoi maziso boyi vanotonditarisa sevasingandizindi chishaina nechipo sendapfeka juwelari vakada kundidena ndovaisa painjari goma ndakatotanga ndichitori praimari saka andingamiswe nevanhu vetembarari kumangoma vamu ndakohwa mabhisiketi nemazai anototsonya maostrich chakanaka mukaka urungwe vanondimakira tarenda ina dondike kumangoma Mwana Wemubhoi vese vachatoona toi saka inzwai blessai basa rangu riende mberi Mwari Baba ndipewo mari ndokumbira ndiende mberi jaja bless kana imi mondipawo mari ndipe inotenga motokari basa rangu ndinotengesa masaki ndiri jega mutaundi Mwari saka kana mondipawo mari Mwana Wemubhoi ndiri paelimani ndina taflo ndina mkoma vangu frango vauze kuti isu tafamba mfambo saka jaja bless my way Mwari kana mondipawo mari ndipe inotenga motokari basa rangu ndinotengesa masaki ndiri jega mutaundi Mwari saka kana mondipawo mari ndipe inotenga motokari basa rangu ndinotengesa masaki ndiri jega mutaundi Mwari ndapota musandipa mabhondi ndipe iwo mayusa nemaranzi kana ifike kumuzanzi mhuri yangu isashuva kudya mabhanzi ndongopiwa zvazara sechenji ndotoombera ndichivati thanks wekudenga imi inzwa itsitsi bhukutaiziya rangu nemisodzi saka kana mondipawo mari ndipe inotenga moto Mwana Wemubhoi pamisana handiti ndakashandiswa nasatani jaja bless my way kwenda mberi ndingatadzane ndibvuirei ndifambe jaja bless kana mondipawo mari ndipe inotenga motokari basa rangu ndinotengesa masaki ndiri jega mutaundi Mwari saka kana mondipawo mari ndipe inotenga motokari basa rangu ndinotengesa masaki ndiri jega mutaundi Mwari ndapota musandipa mabhondi ndipe iwo mayusa nemaranzi kana ifike kumuzanzi mhuri yangu isashuva kudya mabhanzi ndongopiwa nzvazara sechenji ndotoombera ndichivati thanks wekudenga imi inzwa itsitsi bhukutaiziya rangu nemisodzi saka kana mondipawo mari ndipe inotenga motokari basa rangu ndinotengesa masaki ndiri jega mutaundi Mwari saka kana mondipawo mari ndipe inotenga motokari basa rangu ndinotengesa masaki ndiri jega mutaundi Mwari
It's my wish to be a good father. Mundi venekera ndakwira palata. Bless my way, diambuke Jordan. Mwana Wemubhoi, I'm a hero like a soldier. I wish my life a better tomorrow. Mangwana raka chekari name faru. Evari komazi mambo safaro. Tikatunga dansi anditi kudaro ne baba. No matter what, that in the blessing the fambe. Mwari baba ndipe mari saka inotenga. Motokari zandinoita inini. Ende mberi ndati bless my way saka ndatika na mundi pao mari ndipe inotenga motokari. Basa rangu ndinotengesa mazaki. Ndiri chega mutaundi mwari. Ndandapota musandipa mabondi. Ndipe iyo mayusa nemaranzi. Life ike kumuzanzi. Muri yangu isashuwa kudya mapanzi. Ndongopiwa zazara sechenji. Ndotoombera ndichivati thanks. Wekudenga ichenzwa izizi. Pukutaiziya rangu nemisodzi. Saka kana mundipawo mari ndipe inotenga motokari. Basa rangu ndinotengesa mazagi. Ndiri jega mutaundi mwari. Saka kana mundipawo mari ndipe inotenga motokari. Basa rangu ndinotengesa mazagi. Ndiri jega mutaundi mwari. Saka kana mundipawo mari ndipe inotenga motokari. Basa rangu ndinotengesa mazagi. Ndiri jega mutaundi mwari. Saka jaja bless my way. Kwenda mberi ndingatadzanei vanondivenga zvenyu vengai. Father God bless his ways. His name is Mwana Wemubhoi. Kingman. Aba mama kudzikisa gejo kapa. Kuna zoti chayano ndibata nekuti nakidza pangoma iri. Mama kutudza zveupenyu hwenyu. Right. Zvinova zvinhu zvekuti zvatinoshuwira kuziva pana every artist watinosangana naye. Kuti koko ari kubuda nako kwakamira sei, basa ranoita nderipi. Chii chaanoshuwira. Zvekuti mukange muchitaura nesu pamangoma soka. Tobata zoti Zimdancehall iri safe. Tobata zoti mangoma ari chii? Ari safe. Anenge ari safe singaite Kingman. Because ndine team yangu inenge ichidisimbisa pa WhatsApp ne pa Facebook apa. Inenge ichionera kuti aiwa Godfatha apa pari kubatwa ere kana kuti hapasi kubatwa. Bata mangoma ari safe Kingman. That it does Godfather. Kingman, chimbonditaurira musati maenda. Ndanzwa kuti mamuri pa clash yeku WhatsApp. Right. Yanga iri isound clash inogara ichitwa kuti kutanga. Ndike kutanga Marisapi. Ndike kutanga Marisapi. Ndike kutanga. Yanga ine maartist akawanda. Yanga ine almost 18 artists. 18. Yeah. Ndima kanowina. Yeah, ndine. Vamanotora mukombe bepa. Right, mukombe ndopatautura. Makanosimbisa kana makanotora saka pane zvino tutaura kuti mukombe ukarusapo wakabatwa nemi. Right, mukombe uri mumaoko memwana wemubhoi. Aiwa, chii chamunoshuwira chiri pamwoyo wenyu King? Chandinoshuwirawo ndechekuti takwanisao kuwana vanotibatsirawo pamarekodings. Takatisari zvakanyanya because ngoma dziri mubhuku dzinenge dzingonyorwa dzichiita kunge dzekumombe asi tichitoona kuti aiwa dziri kunakidza. Munoza inini shamwari yangu yanga iri Sauro. Yakanditi Godfather mukaona masangana nemunhu anorova. Right. Ikona kumusiya achita sei? Achienda. Zvekuti ndinovimba kuti timu dzangu dzandinoshanda nadzo dzakateerera. Ndine munhu anoshanda nemaproject akaita sei? Akawanda. Zvekuti tichazotaura hedu musati maenda kana nemanagement yenyu. Kuti muri kufamba sei. Then I'm sure Simplex anokwanisa kukurekodha ngoma 1. Mati munoshuwira kurekodha ndini. Toti kuna Simplex munopiwa ngoma chi? 1. Toti kuna Sunshine munopiwa ngoma chi? 1. Toti kuna Bosiala anokupa ngoma chi? 1. Toti kuna Oskid okupa ngoma 1. Pane chakaiperapo. Gazi la Sauro Godfather. Gazi mukasangana neanorova. Musamusiya achita sei? Achida yakadaro. Handina chekutaura. Mwoyo wangu waita kuvhurika. Aiwa. Kurohwa nehana kuti aiwa masiya matoroero mangoma kana timu yangu iri panapa. Iri kugutsikana. Imari hatinenge tisina but timu yangu yakati Godfather mari hatina. But talent hatiseri chita sei? Richienda. Saka tinozotaura toona kuti muri kubatika kuti muri kukwanisa kuti mangoma arekodwe kana mukwanisa kuti sei tinozoronga izvozvo chi? Ne team yamauya nayo. Ndaona kuti mauya ne team yenyu yakakwana.
Saka tinozokurukura nayo tonozofambiswa sei. Aiwa ndotenda mukoma. Kingman, muna manager. So far manager tisati management isati yanyaso apo bosi apa kutungobazirwa nana mukoma chitongoniperekezawo kuti zvifamba didi. Right, pa Facebook muri kubatika papi? Ndakaona makavhura page kana makavhurirwa page. Ya ndori kutoshanda the same ranzi Mwana Wemubhoi King Child bosi ndo stera ndakambotanga jeans King Child. Okay. Saka ndora mukushandisa iroro. Amati rakadzi chi? Ndaimbonzi King Child but nekukurawo nekuonawo zita kuti Mwana Wemubhoi. Kwa page randakaona manje rakanzi Mwana Wemubhoi amusiri makavhura. Ndiro chero rakavhurwa rachero. Ndora manje. Ndora manje. Andidika. Then mune nhamba iri amuri kubatika kuita vanenge vachida kushanda nemi vanogona kuita sei panogona kuita makolabo or maproducer anoda kushanda nemi vanogona kushanda nemi kana mapromoter anoda kushanda nani nemi mune nhamba yamuri kubatika here. Namba dziripo. Right, ndokumbirawo nhamba. Right, pana anogona kundipa nhamba here. Tangidze zvakare King. 0773 329 282. Right, ndipe namba zvakare. 0773 329 282. Amondipa kupedzisira. 0773 329 282. Right, Kingman tinokutenda ine kuuya kwamaita naMwana Wemubhoi. Andidika. Aiwa zvinototenda. Dai mukashanda naye kusvika mamugadzira management yakaita sei yakanaka inozofamba naye because kazhinji tinoona talent rakadai but hatizoone kwarinoita sei kwarinoenda but akanga ine team inoita kuti akanganzi from Rusape to Harare moya naye ava tinobva tazokuti aiwa zvakarongeka zvikaramba zvakadaro tinozokuti aiwa tane muartist yedu iri safe. Chokwadi. Andidika. Mwana Wemubhoi. Aiwa iwe waita basa. Chada kuda kuita kausati waenda ndoda kupa 30 seconds. Chekuti uimbe acapella ndakabvisa ngo rhythm rangu ndiroera chi acapella waimba song yaroda kuimba chero iri pakati pemoyo wako yawangonondipa chorus neverse. Ndipe zvenyu. No matter what can they say, the better is going to be greater. Listen now, Judge, I pray. Make me strong like a fighter. No matter what can they say, the better is going to be greater. Listen now, Judge, I pray. Make me strong like a fighter. Nekuti paya vandidzikisira. Asi Mwari anosimudzira. Aiwa ndinomutenda. Jaja wekumusoro ndomutenda. Ndiye aita ndiende mberi. Ini ndichenda kutemberi. Ndomutenda Mwari. Saka Jaja bless my way. Saka no matter what can they say, the better is going to be greater. Listen now, Judge, I pray. Make me strong like a fighter. Yeah, man. Yes, Zimbabwe, his name is Mwana Wemubhoi. And of course, it is the leading radio station, Star FM. 15 minutes left, 15 minutes to go. Log on. We've got some brand new vibes to introduce tonight. First, let me introduce all the way from Kwekwe. His name is Carlton Salana. Listen to this brand sparkling new. Nguva noti saya tandatadza nauza munondichengetera mada